Ndini wenyu mwana wamaibhiriyoti ndiri pano paManass Chibanda YouTube channel. Nhasi ndati ndipinde mumastreets chaiwo emashuwa. Ndine boys rangu ranaro panapa pane nyaya idiki diki. Yes, haifiridzi musha mukuru. Anzi musha mukuru. Sapana utori nemabhuru. Usatoenda kumbere nevidhio rako haifiridzi musha mukuru. Waindi kuti musha mukuru. Ndokwaigara former president kakuno. Oh. Ndokuno kwaigara mutukudzi futi. Asati aenda kwake kunoti pakare. John Ngomoka uyu. Oh. Musha mukuru baba, une magamba, une mabhuru, une mapresident, une ma-MP, une machi. Haifiridzi. Zvionera. Mwewe garungoona kuti wasvika panzvimbo yacho chaiyo. Handiwazo. Pamusha. Shona mastreet acho aufama ladies ukumaona sei. Aiwa mune sheshe ndazvona. Saka nhasi ndiri panapa machipisa. Pane nyaya effect haisi nyaya diki diki. Inyaya hombe yandanayo panapa. Ndati ndibvunze Mafia 19 muno mugeto kuti chii chiri kunyatsa kuitika, nyaya iyi munoionawo sei. Pane nyaya iri kunetsa. Pane iyo back to school. Vana vechikoro vari kudzokera muzvikoro, asi but vana vari kudzokera maboarding schools vari kubatwa mahwani. Kune hwambi murambi. Vana vechikoro vanenge varongedzera zvinhu zvavo kuti vaende kuboarding school. Asi but vari mota iri kuti yasvika paroad block. Iri kuudza vana vechikoro kuti chimboburukai munozokwira mota after road block. Asi but mota idzi hasi kuzocrossa, dziri kutena nezvinhu zvevana, dziri kuba zvinhu zvevana dzichitiza nazvo. Vana vanenge vakamira kuseri kweroad block. Kandigeti hapana mota inocrossa. Macases akadai so ati one day. Saka ndauya muno mustreet ndandimbobvunza mageto youth kuti vanoionawo sei nyaya iyi. Mafia 19 wagwana. Chii chikuitika? Mukuionawo sei nyaya mainzwawo? Chibaba nyaya inorwadza, nyaya wataurei. Inorwadza. Chinoitika ndechekudai so. Pakaintroducwa back to school, government yedu yaifanira kunge yakadi yakabvumira kuti mabhazi afambe achibva kuHarare achienda kumasvingo achienda Bulawayo achienda kupi kuti vana vakwanise kutravela. Ndo issue number 1. Issue number 2, wemaboarding schools vaifanira kuunza mabhazi kuHarare kune vana. Vangoti vana kana ari mwana anodzidza kana kumtendi, vangoti vana vekumtendi vari muHarare kana vari kwaMutare uyai musangane muungane muHarare. Handi vohaya kana vachihaya mabhazi vachisangana nemaschool bus avo vodi vouya kungotora vana panzvimbo voenda navo kuchikoro. Because nyaya iri kuitika haisi nyaya yemafanidzo shuwa. Vana vakabirwa, hatinyepe vakabirwa. Because chinoitika ndechekuti munhu anenge asina issue yekuda kuba anenge atakura chomushikashika. Handikuona papacho anenge atoti akuda kutsvagawo mari achienda kumazvitoti kudaenda kana kuBulawayo nevana. Highway ine maroad block manga notosvike kunhingiri kuBulawayo. More than 10 blocks. Saka mari yese unenge watakura inenge yapera. Saka anozofunga strategy kuti ndakusvika paroad block wotaura nemapassenger kuti honai tikasvika panhingiri paroad block apa handi munombosara toti waona kuti road block iri uko 100 meters woti chimboburukai mongocross kana nemusango after road block wopika vanhu moenda. But anozoona pano pekuti unogona kuonerwa zheti handi worohwa tiketi, haurowhe tiketi, in fact unotongorohwa dollars. Handikuona pamwe uchasiya kana 30 kana 20 of which unenge wati kuBulawayo unenge watakura kana $15. Saka paunosvika kutripi kwachoka unenge usisina mari. Munoionawo sei nyaya? Nyaya iyo iri kurwadza chaizvo. Nekuti izvamuri kutaura izvi kaizvi zviri kuitika pakawanda. Isiri nyaya yekuti kwanzi ne back to school chete. Zvinhu zvakabvira kare izvi. Zvakabvira kare. Even kana makezi acho maimbomanzwa kana muno maifiridze mune mwa wakatombodhamwa futi kamutamiro ikaka. Vamwe vaitorwa nemota chaidzo zvongoti unotorwa nemota yako yaufamba nayo iwewe. Yaitorwa ikaenda. Saka hazvatanga ne back to school. Asi zve-back to school zvakaizvi ndo zvakuzorwa pakudhamana pamaroad block apa unzi imi chisara yemutungamiri chidzika panapa mutungamiri ndotera mashure papapo munhu oro wachi ndandigo round audzokera kwabva. Saka apa government yedu maita padengo ikurudzwa kuti dai madzikoma madzitete madzekuru madzimbuya makwanisawo kungotiwo mabhazi echikoro. Iyo nyaya yacho yakabvira kure kani. Because kana zvikoro hazvingoonekani zvanzi mangwana zvekuvhurwa kabamdika. Zvofanira kupiwa period yekuti chi ngazvivhurwoka vabereki vofanira kugadzira chimhanya mhanya
Alright, saka wakaita zvekujumwa vabereki. aiwa tapanzwa muri ezimbabwe mazvinzwira nyaya yekuti vanhu vanorohwa nehweseri munoona sei kubirwa panguva yakadai so wapedza nguva yakati wandei uchitsvaga mari yeschool fees uchitsvaga mari yechikafu yekuti mwana adzokere kuchikoro toziva kuti vana vanodzidza maboarding schools zvikoro zvinodhura apa iwa westa mari yakawandisa mwana uzongotaura kuti ndingori neuniform yandikapfeka panapa zvimwe zvese zvabiwa munozoonawo sei. I've been your host mwana wamai period Kelvin. The voice is now yours in the comment section below. What do you think? Please make sure to subscribe to our channel. For now, it's locked down. Peace.